Alright, ndinoita motor mechanics nepano beating. Alright, muri kupi? Beshnaf Bridge. Sisi tiri paMutare. Beshnaf Bridge is about 125 kilometers kusvika kuno. Saka chii chakazoita kuti muzoshinga kuya kuno? Tinokwasai mhuri yeZimbabwe. Zita munongoriziva, tiripo paKunashe Studios. Nhasi ndina Mr. Madamombe, muimbi wechitendero. Makadii henyu? Tinofara makadii henyu. Manje mukaimba nevoice iroro zvinobuda here. Makadii henyu mungoma? Tinofara makadii henyu. Zvindokuti tizive kuti tine vaimbi. Inini munondiziva, munokwanisa kuzviintroduce kune mhuri yeZimbabwe pakuona. Inini ndinonzi Trimo Madamombe. Ndinobva kuBhoera. Alright. Kunonzi kwane Madziva. Okay. Zvekuimba ndingati ndaane makore anosvika 10 chibva sezvekutsika izvi. Ndakatanga last year. Saka pa 10 years ipapa manditi maane makore 10. Mamuripi pesa? 10 was then 10 years. It's about makatanga kuimba 2014. Yeah, zvoda. Saka mamuripi pesa? Pesa pamukana wekuti nditsiksi ndo ndangachishaya. Alright. Okay. Atototenda Mwari kuti zvakufamba. Ra album rechinganera tukubata. Tukubata album rechitu. Alright. Sei makazosaridza kuti ndoda kuimba gospel? Sei musina kuda kuimba zini dance? Gospel ndo ndakangofarirawo. Nekuti kunyangwe ndiri kuchechi zvekuimba izvi. Zvagara zvingori mandiri. Alright. Kuchechi munopinda kuchechi? Ndinopinda inonzi United Apostolic Church. Alright. Saka zvinobatana sei manje United Apostolic Church nemagitari? Right. United Apostolic Church kwatotoridzawo magitari iwayo. Oh. Nanzwa zvanzi apostolic ndikati maybe munotorambidza mungoro wengoma nehocha. Tinotoridzawo magitari iwayo. Alright. Mukatitaurirawo besides music, obvious kuti muzowana muchiya kustudio pane kunenge kuchibva mafans munoita nezve. Alright, inini ndinoita motor mechanics nepano beating. Alright, muri kupi? Beshnaf Bridge. Sisi tiri paMutare. Beshnaf Bridge is about 125 kilometers kusvika kuno. Saka chii chakazoita kuti muzoshinga kuya kuno? Handisi ndikutaura nyaya dzekuti ndakaita almost 10 years. 10 years. Saka ndandokutori pakutsvaga. Alright. Kusvika ndazozivawo ino studio iyi. Wow, 10 years vachititsvaga. Vana veIsrael vakaita 40 years. Ivo vaita 10 years. Saka tinosvika tinoimba kuti tichakasika kusvika Kenani. Hatizorambi tingoriwo mugwenga kudai. Alright, saka munozvibalansisa sei kuti muri kuita motor mechanics uku muroda kuita zvekuimba? Nekuti zvekuimba muchatanga kudai so zvinenge zvida kubalansiswa. Cheko muri kuuya kustudio mazodaidzwa nzeve mutimbire munozvibalansisa sei? Havazoti vanhu havazokomplaini here kuti mota dzedu hadzichagadzirwi chichi? Ya zvinoda kazhinji zvekuimba kana kuri kupractice ndiri uko ndinowanzozviita nguva dzemanheru. Asi kuri kutiwo pane zvinodikwawo ndinotombosiya. Ndoitawo zvekuno. Shuwa zvinonetsa kuzvibalansisa asi zvinotongoda nokuti zvese ndiri kuzviita. Okay, pamasungo enyaya ndanzwa takaita. Pane yamunoti one of the best. Yamunoti iyi ndo yandakarova. Alright, iripo. Inonzi Cleopas. One of the worst. Kana paine best pane west. Pane west. West yasandaiona. Chimbotiti dei kanonzi Cleopas kacho tinzwa. Kanonzi Cleopas. Alright. Chimbotiti dei tinzwa. Chimbotiti dei bija. Bija. Alright. Handichangoimba pandofarira. Pamunofarira. Ndiwe wega ugere muno Jerusalema usingazive zvakaitika. Ndiwe wega ugere muno Jerusalema usingazive zvakaitika. Alright. Alright, inyaya yaJesu achabva kumuka kai. Alright. Cleopas neshamwari yake vari kufamba vari kuenda. Achitaura nyaya dzaJesu. Saka panga kuti nyaya dzaJesu. Vakuda kutotanga kundipinza chechi. Nhasi ndakugarisai pacheya yeproduction. Ndoziva kuti haya muzondiparidzira ndichimikisa nzima. Mubvunzo wangu wekupedzisira mukoma wangu. In the next 5 years munozviona muri kupi? Makore kwete 10 ba 5. 5 years. Ndiri kushuvira kuti ndinge ndatisimukei panyaya dzemusic. Kusunga zvakadii munobvuma kuita makolabho nevamwe? Kuma live show munotoda? Chose. Munotoda tikatokudaidzai? Alright. Saka kusunga kwacho munhu chii chamunoshuvirawo kuti isusu vanoita zvekugadzira music tichinge tichikubatsirai kuti musvike chaipo pamunoti kusumukira?
Alright. Second marketero music yavo. Alright. Aiwa iyo kushambadza. Iyo vanhu vari kutoona muri kutozviona hanzi timakete music. Saka munofanira kulike, kushare, kuposta. Otherwise havadzoki futi kuno. Mazviona. Alright mukoma wangu chingatipa ma-contact details enyu kuti mafans enyu vanoda kubatai vanokubatai papi. Alright. Ndinowanikwa panhamba dzinoti 0777 83 83 43. Dzokorodzai. 0777 83 83 43. Right. Kozouya WhatsApp dzinoti 077 53 52 352. Okay. Ndatenda hamu. Ndiani zviya? Trymo Madamombe vane album rari kuuya masvondo ari kutevera rine masongo mangani? 6. Tichida kuti mulike, musubscribe, mushare, paredhiyo muvavhotere, basa ravo richifamba. Thank you so much.